amai ibasa kurera, kukudza, kuchengeta mwana. Harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Nhasi uno muchirongwa chino umo matinopemberera vana amai ava, umare, ushingi, hugamba hwavo. Nhasi uno tiri kwaSeke uko kune mudzimai anonzi Melody Muchemwa ane 45 years nevana 4. Pavana 4 dangwe rake Christine ndiye ane urema. Mai vaChristine vakazoziva sei kuti mwana ane dambudziko? Akanga achangobva kuzvarwa here kana kuti zvinhu zvavakatozoona nekufamba kwenguva mwana achikura? Ndakazozviziva ngada kwanisa 3 years ndakanonoka kufamba, akazofamba ada kwanisa 3 years ndobva ndakazozviziva kuti mwana ane dambudziko. Tinoziva isusu kuti kazhinji kacho unototanga kutoverenga mamwedzi ukati gore mwana asati akufamba. Iye painonoka apa makamboenda kuchipatara here? Makambobvunza vamwe here? Tikuziva kuti ndo first born yenyu unenge uri mutsva pakubereka. Makambobvunza vamwe? Handina. Ko kuchipatara makamboenda here kuti mwana wangu ane zvinhu zvaari kunonoka kuita? Kuchipatara handinobvira ndamuenda, ndoti pandakamusunungura paakanonoka kuchema pakazoya dhokota akamutariswa mwana ari right. Funga akamuita 2 days chidari ari muchipatara. Funga akamunonoka kuchema kwamwana kwe 5 minutes achibva azochema asi ambulenzi yanga itonzi ambulenzi ndewe chanditengeswa kuhospital. Chiremba ipapo havana kumboona dambudziko riri pamwana? Aiwa, havana kuona. Ngationei mwana ane 3 years. Chii chakaita kuti makaenda kukliniki here makatsanangurirwa, uye kuri kuti makaenda kukliniki makatsanangurirwa kunzi kudii? Handoenda kukliniki ndakazoti mwana wangu anongofamba akafamba ada kwanisa 3 years. Ndikozoona kuti mwana wangu aita sei, haatauri. Muchiva madii maona mwana ari kuita dambudziko iroro, chii chamakaita? Panguva hapana zvandakamukwanisa kuita. Ndakamati mwana achaita sei, mwana achaita sei, mwana achataura. Akanzi ane kanonzi kanoti kanokonza asataura kapasi perurimbo. Kanzi karurimbo. Karurimbo. Akamushekesa. Sasa zvinoita sei? Hazvina kubatsira. Ndoti Christina kunzwa anonzwa. Kusataura chasi kunzwa anotonzwa nawo kana zvedi atodzi munguva wakamuti nitorirecho anotogona kutokusvitsa. Zvadaro makazoenda nemumwe pane here kuti makazokwanisa kuenda nemwana kuchipatara kuti mutsanangurwe kuti dambudziko riri pana Christine nderei? Akangoti anzi problem takatita seanzi akanonoka kuchema, anzi akadhisturbikire. Mama kutsanangurwa nemanesi. Mwana akusvika 3 years haatauri, kufamba akuti dhana. Izvozvo hazvina kukanganisa here ukama hwenyu mumhuri? Baba vachiona kuti kazhinji kacho kamwana kana 3 years ndatone mwana ndondimhanyira choti baba aruti mama. Aiwa, kuna baba vacho hazvina kundikanganisa. Kasi kunewe ukama kutoti utofamba uchienda naye kana kumba kwemunhu hazviti. Munoreveka muchiteve ukama kuti uende naye hazviite, vanenge vasingamude? Tonoti handinchirimidza mwana anenge asingatozvidi. Iko zvino izvi ari kurarama sei Christina? Anogona kumurarama achiita noise, achibata achito zvaanenge achiita, haagadzikani. Zvichida kuti kubva kuseni kusvika ridoke anenge asina kugadzikana? Panenge pari zvino anogara pasi, atogara pasi anotozora nekuti asi nekuraro. Dzimwe nguva nyana manosiwa yangu angogona kutoti akatadza kurara usiku wese. Imimi paanenge achiita zvese izvo zvimimi nemuchiitei? Ndini ndakatomosvinura. Kana ari masikati? Kana ari masikati nechitomoteerana naye. Nyazoti tsanangurira ipapo kamuti mune muchiteerana naye, mwana anoita sei? Nekuti dzimwe nguva zvinhu zvaroda zvekufamba zvokuda kubuda achienda. So kuti wakatomuna kuenda obva watoita sei, obva watomutera onomudzosa odzoka naye. Kana mamudzosa obva asunga futi otanga futi kufamba? Otanga kufamba. Imi moteera? Ndoteera futi. Muswere wese muchingodaro? Vemunharaunda vari kuzvitora sei? Vamwe vanozvitambira, vamwe havazvitambiri. Tinoona kuti dzimwe nguva kana paita mwana ane dambudziko vanozvitambira vai dzimwe nguva vanotaura nemi vanokukamfotai kana kuti pavanenge vamuonawo pamwe abuda imi hamusi kuona vanomudzora. Ko vasingazvitambire vanotaura here? Chii chavanoita? Vamwe havataura, vanomutarisa chete.
ngashimotarisa chita zvimasiyo zvakadaro. Tikatarisa Christine aizve zvane makore mangani? Ane 26 akusvitsa 27 swa 23 October. Ndezvipi zvekuti munoti mimi iye zvinezvi dzimongwa pa 26 tichikura umwe anenge atoka ane mwana ane 8 years. Ndezvipi zvekuti munoti kunyangwe takutoti pamwe mukadzi mukuru asi ane zvezvi zvasingatombogona kuita zvoti inini samai ndini ndichiri kumitira? Kugezesa ndomugezesa, kumuwachira ndomuwachira. Kunze kwekucheche ndokwanisa kuzvicherega. Pane mazuva apera angasakwanisa kutodya. Chii chinoitika kuti kamuchiti anenge asatokwanisa kana kutodya? Aito wakatowana angachirarama neporridge chete. Wedo wakatombana porridge achogona kutoruma mazino asingatodya. Anga arwara. Yeah. Baba makandiona pepa. Dai asingatodya. Iye zvinezvi tinoona kuti Christine ane maronda. Chii chiri kuitika? Aizvirovera pasi nekudonha aidonha. Akanodonha obva anorovera pasi obva atoita ronda. Kudonha kwekurwara here? Pane vamwe vanhu vekuti anoita mafitsi. Kudonha kwacho kudonha kwei? Ari kungofamba obva atongodonha here kana kuti ndokutorwara kwaiita ipapo? Ndokutorwara kwaita. Aigona kumhanya zvinhu zvokumhanya stereki. Pamwe opedzisira asina chana pamwe simba rari obva aita sei unosvika pakudonha. Iko zvinezvi imimi mune vana vamwe vake vanomutambira sei? Vanozvigashira zvavo. Mune here pekuti mungati imimi dzimwe nguva munowana rubatsiro kubva kune vana masiblings aChristine? Unogona kutomuvasira wotomusara naye, anodomobuda ona anojambanya, unogona kutovasira wotosara naye oenda odzoka. Mataura kuti munhu wekuti anenge achingofamba, saka vadika ava mukavasira anenge achiita sei? Vanenge vachingomuteerera futi saizvozvo vachinomudhonza kumudzosa kumba? Vanenge vachitomuteerera vachimudzosa kumba. Pane here mishonga yekuti mungati mimi inobatsira Christine pazvinhu zviri kuitika muupenyu hwake? Ndingatomoti marwadzo. Kukliniki vanoti kudii nekondisheni naChristine iye zvinezvi? Zvinezvi handinobvira ndaenda naye. Ichisei tinoona kuti dzimwe nguva isusu pavanhu vatema pamwe pacho tinobhilivha kuti zvinhu zvikazvi ndezvechivanhu zvinokwanisa kupera. Imimi mwana ari kuita izvozvo makambofamba here zvichida kuchivanhu kana kuendawo kune vanhu vanonamatira? Ndakaenda kuchivanhu ndokwari kubatsirwa zvinezvi. Vachiti zvinhu zvinogadzirika hazvo zvinokwanisa kupera? Vaiti zvinopera ndoti nekondishini yanga adayo vakamutira nepavanobatsira. Ndoti anga asingarari nausiku anga asingarari. Kana ezvakutoita zvichitoita nani pakuti kuvaota sei pakubuda ndezvaatobuda kasingaperi. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ekuti mai vaChristine vanoti aya ndiwo ari kudya moyo wangu, ndo zvinhu zviri kunditambudza? Matambudziko chimwe chonyanya kundidya moyo. Baba aChristine ndivari kwanzi vakabata zvavakabata. Saka ndo zvikuchitanda sei ndo zvekutambudza mwana. Zvikuti pamusha pane nyoka ndiri kushandisa mwana. Sanzi nyoka inofanira kuita sei? Inofanira kubviswa nyoka yakabviswa kuti mwana anoita zvakanaka. Izvi zvinhu zvamuri kunzwa kwamuri kufamba? Iyo vachino vakatorwa kunzi kune ndichiri kuenda kuchechi vakamotorwa vakatonzi ndavauya vakaenda kairi vakanzi baba so ndimba kakonzesa zvisoso ndimutopochi kuti mwana aite semwana aite zvavari kuita vanoramba. Kasi kwese vanotofamba zviri mubatwa ivo ndo vari kumubatwa ivo vatituna baba wangu. Nababa venyu nyakubereka? Nababa wangu nyakubereka.
Ndio baba sinotomira zvakanaka aiwa vamwe matare vakamira pana Christine. Baba venyu vari kuti kudii? Avaripo paurombo paushandiswe varipo. Uri kuti pamusha pano pari kunzi panonyoka zvichida kuti pana pamakagara ndepenyu here? Apasi pedu. Ndepani panapa muri kutolojawo? Muri kuchengeta? Saka nyoka inenge yakaiswa panapa mane makore mangani muri panapa? Panapa ndani shipe. Asakwanisa 6 years. What 6 years ndiri panapa. Asi makatarisa imimi tichiona kuti mwana akaita dambudziko kubva ari mudiki zvakazotangira pakuti akanga asina kuchema zvakanaka. Iye zvinezvi mwana ane 26 years. Asi nyoka iri kunzi yakazoiswa almost 6 years ago pamatakaugara panapa. Nawo yakaitika ndifunga ndakaita gore rese ndisina mbereko. Gore rechitu basho ndopakandi ndarota hope nchinzi ndidye chimuti vachibva chikanga vakadya chimuti ichi ndobva ndakabva ndabata pamiri pa Christine. Saka ndopakabvira hanzi ndobva nenhau yacho niyese ipapo pakamuti kavakadya. Iye zvinezvi takatarisa baba Christine vanomubata sei, vanomuona sei mwana wavo? Ndizvozvo kana akarwara vanobasa nazvo nodozvambira wega avatorina basa nazvo. Ndinoona chikodoti hazvamuri kuti handisi kuzvida. Zvino kwese kwamuri kufamba ikoko kuri kushandirwa mwana kune kusingadiwe masenzi here? Baba vari kubvisa here? Havasi. Ko baba venyu nyakubereka makamboenda here kunotaura navo pamusoro pekupe urwere hwemwana? Handina, titoonani. Kubva nekuda kwekurwara kwemwana iyeye? Kubva neakasheka mashure ndikamoti inini nehanzvadzi dzangu nevanin'ina vangu hakuna anoonana navo nauye vanotoiziva. Iwo baba ndondizvo nebaba vangu inini vakasvika paunoudza mashoko nemumwe munin'ina vangu vakati unozivei amekiri vachitaura anotedzerana uyu zvanzi unozoti anogona kufa here. Achibva atira kune mumwe musikana kushandidza nemukomana zvanzi unozoti anogona kufa here. Zvanzi makazvinzwa kupi kubaswa nani takazvinzwa. Achibva atovachianza kana pano panogona kufa achida komunina wangu. Saka hakuna anoonana navo. Asi vanozviziva kuti muzukuru ane dambudziko? Iyo vanotozviziva. Ndeapi futi mamwe matambudziko ekuti munoti edo inini ndakaremerwa nekuda kwezviri pana Christine? Upenyu hwavo unondomira kuti ana munharaunda hauzoonekwa sechinhu hapana anokuda. Sandichodo ndiri pangu panotiwo pangu pakasununguka panofanira kugara ndakaita se ndakasununguka kusina anondinetsa. Kana ndobvunza rendi mari yacho nawo ndindi story nekuti ndibhadhare rendi zvokuti ndibude chiricho zvago zvemabasa hazvitokwanisa kuti ndibude handino kumusira. Nechekudya checho dzimwe chinotomutambudza kuti ragara nenzara toshaya chekudya nezvekuti Christine aita se apfeke nezvaanoda. Nekondisheni na Christine musikana paanenge achiteera zvinofamba sei? Ndinotomochinja chichiwacha nchigesesa. Iye anozvinzwisisa ndo zviri kuitika pamiri wake nekuti tinoona dzimwe nguva kana munhu uchiziya unenge wakangwarira. Iye anozvifambisa sei? Hatomuzvisiya vasamubvisi vanomugara akadai hatomuzvisiya. Christine ndinotomutyira kuti asagare asiri pandiri. Saka ndinoti akabuda ndototera nchimudzosa kuti agare pandiri nezera raari. Ndochoti anogona kuti asi anogona kubatwa totadza kuzvisiya. Kana kutomubuda kuti tereka ndotadza kuzoti asi kuzomuona zvamuchose. Mataura kuti anenge achingofamba. Saka mukufamba umu tinoona kuti dzimwe nguva vanhu nekondisheni na Christine. Iye zvinezvi makatarisa Christine nderipi kuti iri ndo dambudziko rake. Ndeti tinoziva kuti urema hunosiyana siyana. Vamwe maziso, vamwe kusanzwa, vamwe pfungwa, vamwe pana Christine pane chi? Dambudziko rekananya kupinda ndire kufamba. Ndire kusataura irori rinosati apfungwa zvake dzakanare kufamba irori rikusagadzikana. Ndo dambudziko hombe handisina chandichakwanisa kuita. Ndamuswera ndakarindira iyi. Ndezvipi zvaanoita dzimwe nguva? Zvinhu zvekuti mutore mazuva ekuti munoti mamwe mazuva unozo zvakakwidza pane zvaanobva aita here kuti zvakangofanana mazuva ese? Zvinosiyana. Angonotomutora kana zvinhu zvirimba zvekudya izvo angonotomuzvisanganisa zvisazvirasirana pasi. Tobuda utanga kuchambisa panze kusanganisira nemadhaka ndosiya zvakadaro.
Akirisi anga utakatotengesana nevamwe vake kunyanya mudiki. Anga utendenisana naye kana kutomubata, akamubata vananga kumurovera kana pasi kana kuruma. Andosimana nekuti kana kupinda mumbauta si overado. Mudiki uyu akura sei? Ane 13 years. Musikana mukomana. Saka kunyange asina zvaamuita. Nyange pasina zvaaitwa. Zvekuti mwana iye anotomutya. Anotomutya. Ko imimi mai vacho anombokuataka here kana kuti ari kungoataka iye mudiki uyu? Anogona kunoda kutokuruma nekutswinya zvese. Toruma nekutswinya zvese. Munenge pane chinenge chamuvhiringa here chekuti munokwanisa kuzoti ndofanira kunge ndiri munhu wekuti kuti ndisamudai so nekuti anozondiruma kana kundirova. Wakada kumudzora zvezvi anokuruma kuti ndisiye wotswinya. Ndisiye ndite zvandiri ndisiye ndiende kwandiri kuenda. Sandidzosa. Hongu Christine ane dambudziko panjere dzake asi achiri munhu. Kana maoko ake ane simba makambomudzidziso here kuti tsvaira kana kuti suka maplate kana kuti hazvitoiti zvinhu zvekuti wotongoziva kuti kana zviri kureva kuti musuko uchitidzumburudza anodzumburudza. Saka mune muri mese imi muchisuka pamutidzumburudza? Mutidzumburudza iwo dzumburudza. Ko pamoto apa? Pamoto zvachose akatongonzwa nzara kana mustori pakutonge mucheche wekuti kana mai vakazandipa mukaka zvatongobvaranawo zvakadaro. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Pamatambudziko ataurwa namai vaChristine muchikamu chapfuura, ndezvipi zvekuti vanoti dai kuri kuti zvikaitika kana kuti vakayamurika zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavainawo? Matambudziko andataura detawaniswa pekugara. Isusu vabereki fanike tine vana vakaremara vanopuwa nzvimbo yekunzi yekugara, togara pakasununguka kuti vana vedu vanoti vanogara pakasununguka pasina anovanetsa. Nechimwe tawaniswa zvekuita namapurojekiti ekuti tinokwanisa kuita tiri panopamba, ndoti vana vanotoda kutochengetedzwa. Atizokwanisa kubuda kunze chinotsvaga mari, takaona mapurojekiti chitedu tiri paanopamba tarisa vana ava zvinenge zvirera chinhu zvakatirerukira. Munomboenda here mimi kwamunosangana nevamwewo vana amai vane vana vane hurema? Hazvinei kuti hurema huri papi? Tinoenda chinosangana navo. Mungati izvozvo pane zvamakadzidza here kana kuti zvekuti munoti kuenda kwandakaita ndakabatsirikawo pane zvakadai nezvakadai? Ndakadzidza tichikanzirwa tichiudza kuti munofanira kugara nevana ava zvakadai zvakadai zvakadai, munofanira kuvabata so hamufanira kumuvasiya vachiita se vachienda, kana vana vasikana vanoita se vanobatwa, munofanira kuti vachengetedza. Christine akamboenda kuchikoro here? Iye akamboenda kuchikoro kuSharon Queen. Kwemakore mangani? 3 years achienda kuchikoro. Nguva yaienda mwana kuchikoro, mungati mune zvimwe zvamakatoona here zvekuti mungati mwana wangu akabatsirika apa? Hapana chandakamuona hamuna chenji yamaiona? Hapana chenji yandakamuona. Asi maisara makazororawo? Ndaisara ndakazororawo. Asi kuti asingazorori ndokuti wanomusiya kusenuko odzokera kuti unomutora kuenuko. Pane vehukama mune chero vanokumbokubatsiraiwo here? Tinozoti zvinonziwo pakuberekwa tiri mumhuri, umwe anombokandira chigodo chesipo kuti umwe anombotondine kapu yehupfi. Mune here kuti mungati imimidzi mungatombobatsirikawo? Pane hukama hapana anondibatsira, ndimozvionera ndega.
tozonyera ndega kuna anokwanisa kundibatsira nawo ndicheuka. Ngatimbone zuva renyu rakamira sei? Munomuka nguvai, moitei? naKristu wenyu munoswera muchiitei? Unomuka umotsvaira choroto chimochero mvura chopu-chopu. Dzimwe anenge achitotera amwe anotosvikotera opfuurira otoyozesa mugomo ekunokuye mvura ochitanga kumutera futi. Zvino pamunoenda kumvura pamunombomupa kana kagubhu kake kadiki kuti atakurewo kuti ndimai chete vari kungotakura mvura? Ndimai anotorasa pasi yamunenge mamupa yacho? Yamunenge yachona. Iko kwamunochera mvura kwakareba zvakadini? Aya padhuze pabasha papa pachitenga apa ngatochera mvura iyo yekupiwa here? Takambonzwa vamwe kunharaunda ino zvinzi mvura iyo unotenga uchitotenga. Chokwadi mumakedza wangu anondibatsira kundipa mvura nemuriwo nekudzora Kristina nezvimwe zvanenge ndisina anondibatsira muvangidzani wangu uyu. Ndiye anotomira neni pakaona mamwe matambudziko andisangana nawo. Ndiye anotondibatsira kudarika hama dzangu. Mambotaura nguva yekuti hanzi pandaienda kuchechi. Pamaienda kuchechi imimi Kristina anga akagamuchirika here kukereke? Pamaienda naye here kuchechi? Ndaienda naye. Aida akagamuchirika here uye kana asvika kuchechi aiita sei? Aiwa anga akagamuchirika vezvigashira zvaanoita izvozvo zvekutadza kugadzikana pasi achimusunga-sunga achifamba-famba vaizvigashira. Kana mai tiri mumba tiine vana tinoona kuti mwana wangu uyu anofarira ichi kana kuti anofarira kudya ichi kana kuti anofarira kunzwa mimhanzi kana kuti kutamba. naKristini munosvika here nguva yekuti dzimwe nguva munomboimba kana kuti kungonzwa kakanzwawo redhiyo achitamba? Anombotamba wewe? Wakaimba utonzwa achizunguzira achita se achigutsira musoro achitamba kana kutoombera achiomberawo tozoti munhu auta se ari kuzvifarira ari kuzvida uyu. Zvichida kuti dzimwe nguva munotombomuimbira? Ko iye wacho pamunenge muchiimba anenge achiomberawo here kana kuti? Anotoombera maoko achikuita se achigutsirirawo. Mune muchiimba dzekuchechi? Vamwe vana ava ndivo here vekuti mungati ndo shamwari dzaKristini kana kuti munharaunda pane vamwewo vana vaanokwanisa kutamba naKristini? Hakuna. Iva vanina vake nanzvadzi dzake ndo shamwari dzake. Zvino ndo pane umwe waanenge achirova nekurume wekuti akamuona utomutiza. Asi vamwe ava vatikurira ava kana iye achatojaira anotoziya. Atomujaira anotomudhonza kuti uya kuno otodzoka. Kana mai vaita mwana ane dambudziko tinoti basa ravanenge vakuita rinenge rakapetwa. Ndezvipi zvamungade kutaura imimi kune vamwe ana amai? Nekuti dzimwe nguva umwe anotadza kuzvigamuchira kuti ndo zvandapiwa. Dzimwe nguva umwe anotanga kana kutokomblena. Chii chamungade kutaura kune vamwe ana amai? Ndotopa mukuridzo kuti seana amai tine vana vakaremara. Ndatidei vana vedu semadiro atinoita vaya vasinoita se vasina kuremara. Vese vana kumoti uyu acho anenge akaita se anenge akaremara chete asi akusudei hakusi kuda kwake tifana kutozvigashira. Hatifanira kumusasamura. Tinofanira kutomuda kudarika kumuda kudarika vamwe vese ava. Kumuratidza rudo. Pamwe pacho munhu asiri musituation iyoyo anotadza kuzvinzwisisa nekuti dzimwe nguva tinoona pamwe mumwe anokwanisa kuda masiriri kana kuti anokwanisa kuzvimesa kana kuti anokwanisa kuda kubata umwe ari panext. Toona kuti dzimwe nguva kana munhu asiri mudambudziko iroro maturiro avanosviita. Ndezvipi imimi zvamungade kutaura kune vamwe nekuti havana vana vane dambudziko kuti vanzwisise mararamiro anoita ana amai imimi mune vana vane matambudziko? Handoti vana vabereki vane vana vasina kuremara musaseme vanhu vakaita se vakaremara havana kuzvida. Kanisa vabereki vachina hatina kuzvida zvinhu zvakamuuya tisingazvifungiri. Saka vanofanira kutoita se kumozvigashira kuti ndo zviripo kana muvavakidzani vedu vatinogarisana navo munhu ane dambudziko rakati. Saka ufanira kutomozvigashira urega kumusema kana kumudzikisira kumutasira pasi.
mai Christine vachema-chema zviri kuita vana mai vazhinji vatinounza pachirongwa chino nekuda kwepekugara, avo vakumbira kuti kunyange hurumende ichinzwa vakakwanisa kuwaniswa pekuti vakwanise kuchengetera vana ava nekuti mudzimba dzavanogara dzisiri dzavo zviri kunetsa. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tisangane zvakare svondo rinouya, asi musakanganwe kuti rubatsiro rwenyu runokwanisa kuchinja upenyu hwana mai ava.